nepfenyuro muri matima na wose amuri ikoko muchizama kuti mugopinda pandepfenyuro mugochibata mugomanyana chichikonzero ndicho chimuri chairemera dzidza rega muri yaZimbabwe ndakadzipakati ndakadzibata nhasi muri yaZimbabwe ndine nyaya yepakaroyi nyaya inoshamisa nyaya iri kuvhundutsa kutaura kuno kwatuta muri yaZimbabwe pande vasiri kugara pamba pande vakuita senge vakurwara nenjere zviri kuitika munzvimbo yekaroyi zvemukadzi akafa aende mukati medhorobha rekaroyi apinda mudhorobha ndokubva aende nemwana wake mwanasikana anove mwana ari kusenza mukati medhorobha iri ndokupinda mumashopu ndokutengerwa hembe vapindikerwa hembe kudaro kune mashopu anoshevedzera kuti izvo kana matenga hembe yenyu zvina nomupinde mufitting room kumbozvizamba kuti muno yakakufita here ndiye size here kana isiri yemotora imwe kana iri iyo motora imwe kana isiriyo kuendera kuti yamuri kuda munyatsotora kuti yamuri kuda ndeipi pavakapinda mufitting room vakatora nguva asina kubuda vanhu veduwe munhu apinda muzvakamira sei kunopinda rikunoona munhu akatooma akatofa arimo baba Isabel munhu akapinda mushopu achidaka kutenga hembe zvikanzi endai munoedza kuti hembe iyi inokukwanirai here hana kubuda vakuenda kunotarisa munhu akatofa kudhara hey ndine nyaya muri yeZimbabwe yekunyamapanda nyaya yekunyamapanda yandiri kutaura iyi ndeye mwanakomana anogara pamba ane 21 years dzakuberekwa mwana uyu haana kumbogara aroora mwana anobogara aite mukadzi wake kana mwana pasaidi kana nyaya yekuti takamboona musikana wake ndeuyo achifamba nemunhu havana chavanoziva havana chavakaona mwanakomana kangomuka zuva rimwe kumapasi 4 dzekuseni achishevedzera kuti aiwa ndaneta nekushandiswa handisi kuda kushandiswa nhasi chose chiri kunishandisa nhasi chinobuda pashiri ko anga achishandiswa nani ko mwanakomana zvakazokuda kuti aishandiswa nani hey ende mwanakomana mutaure mukoma KB apedza kudaro akabvarowa pasi achibva aenda aenda kudaro ndokutanga kurwara nenjere ari ikoko akazodzoka pamba zvakare achishevedzera kuti aiwa kushandiswa ndatinaneta so vaimutaura kuti munhu ari kurwara nei nenjere zvaakazoita muri yeZimbabwe zvinorwadza ndini nyaya yemwanakomana nevabereki vari kunyika kuSouth Africa vari kushevedzera kuti bhosho tiri kutsvaga vanhu vanogona kutibatsira tingabatsirika sei nekuti ndine mwana wandinaye asi mwana uyu mwana wesisi wangu aigara nasisi wangu kumba kwavo but mwana uyu haana kuziva kuti baba vari kugara navo havachisiriwo baba vake ndi stepfather ava baba vavo vane zvavakauya vakapa mwana zvavakapa mwana izvozvo zvakonzera kuti mwana arware nenjere vari kutsvaga rubatsiro ndichazozvitaura panapa kuti zvakamira sei zvakaoma madzinzwa akanyaya dzakabatwa dzakagukuchirwa nababa Isabel Bozhongora Washington marimira nhasi saka mushure menhau vanenge vakunyudza gecho baba Isabel pane vanozotsvaga namba dzenyu vachidaka kukupai kanyaya uye vachitsvaga kanhamba dzevabatsiri munobatika papi ichokwadi muri yeZimbabwe ndichauya zvakare nenyaya dzemadrivers license pane kuchema kuri kuita vanhu pamusoro pemadrivers license uye madriver ematrucks ari kubhodha kuchirundu bhodha vane zvavari kuchema izvezvo mushure mekuti mazuva vakawanda vachibori mukiyu mota dzisiri kufamba apo vari mugame park vari kuti kudzika mota cheko chekuti ndopinda muchimbuzi ndogona kudyiwa vari kutya kudyiwa neshumba mota dzisiri kufamba sei hakuna kana mota iri kutofamba dzakangopaka asi kwaita dambudziko here kuchirundu ndo zvavaroda kuchema izvo kuti chii chiri kumboitika beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeni o varoi havana piro mumba iwe sudzurai baba Isabel ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mandiri mukati pekufamba paka go chakugokwa chiri kuti kudini rega ndingorwa dhunge ngoma kebato pane mudandakadzi hari kushevedzera kuti musikana wake vakakombisana ndokubva vadanana kudaro mukadzi anoshevedzera kuti izvo chinonzi imba kuvimbika ndikatadza kuvimbika ndichiti chidanana newe semukomana nemusikana haunditora munhu kwaye uchandifungira kana kubasa hauite chikonzo ndinoziva kuti handina tsirizi handina tsiye handinyari kunyange ndisati ndava nemumba ndapinda mumba ndinogona kuita zvinoitwa mumba ndisati ndapinda saka ndinoda kuti ndikuratidze mukomana anambogara abata mukadzi samo kana kuenda padhuze naye kana kuita bonde naye aiti kana ndave mukadzi wako ndopa ndichataka kuita zvinoitwa mumba chikonzero ndikokuti ugundi kana kumutsoda kana kutsoda no tsodiology amai mukoma KB kusvikira mukadzi aenda mumba zvikanzi nemukadzi tapinda muno muka but zviripo zvakare zvinodiwa taa muno tofana kunoongororwa yes ropa murume akati tichaenda nguva yenzi nemurume tichaenda kwaiye kufamba nenguva kugara zvakare sabhodina sisi mumba chikonzero apasati paitwa zvaari kuda ndokubva mbonetsana
kusvikira mukadzi amboenda kumba kwawo asi murume akaendesa chi mari kusvikira vagadzirisa zvakaizwa nzimbo nokuuraya mushairi kunenge mari dzakaendesa uyu muroora ka ende muroora kunze kwena teshara anoenda kwena mbuya anoenda zvese zvinodiwa anoita asi mumba ari kuti atichatapasisa zvinhu zvinodiwa mumba ko iwo baba pawakaudzwa nemudzimai kuti 100 inoongororwa ropa sei vaitsika kusvikira vazodzoka vagara pasi zvikanzi 100 inoteswa ndikubva vazoenda vachinoteswa baba positive mukadzi negative so munhu auya manje nenyaya panapa mukadzi ari kuti mukoma KB ndakaroorwa ndida kuramba ende chokwadi kuti mari yakabviswa asi chakakosha upenyu kuti ndiende kumba nini mukadzi waikoko kana ndiri mupenyu ndio pandinodzi mukadzi kana ndakafa azviite so tazviruta ongororo kuropa zvaoneka kuti murume wangu ane chirwere murume wangu anorwara asi mari yakaenda murume ari kushedzera kuti chabada una kwaunoenda chikodzero ndakaroora kani ndikabvisa mari mukadzi ari kuti makabvisa mari hongu but imimi zviri pamuri zvinogona kupedza upenyu hwangu ndoita sei ipo paunoenda kunoongororwa ropa paunoenda kuchipatara paunoenda kwadokta andi vanogara newe pasi vachikutaurira ichokwadi kuti ukakusi kuguma kweupenyu handiti handichazivi wedhi rinoshandiswa kunzi baba naamai vanogona kunge vari madisconded couples mumba handiti mumwe ari positive mumwe ari negative asi vanogona kutoita muri handizivi vakakwanisa here kuwana counseling vakataurwa navo here chii chakataurwa kuchipatara ikoko kwaenda kunoongororwa ropa mukadzi ari kushedzera kuti neshoko rekungoti inini murume wangu anorwara inini handirwari ini angu handichakwanisi handisi kuda handichada murume ari kuti ndakaroora kani kunguva yangu yese ende mukadzi ari kushedzera kuti aiwa ini tisati tasvika panguva iyi ndakati handi chinobatsirwa iwo ndiwakaramba kureva kuti une zvawaita sei zvawaisiwa ini handichadi saka mudzimai haachadi murume ari kuti hapana kwaunoenda ndakaroora ndakabvisa mari nguva yangu iyo mari yakabviswa nababa nemurume uyu imari yakawanda seiko 2.1 US 2100 US but ari kuti 2100 US neupenyu hwangu mari yakawanda ndeipi ndinoziva kuti pane vanoziva handitika nezveutano madhokota vakatoteerera izvozvi chirongwa chino mainzwa yekugokwe iyo musikana kuti mudzimai akabvisirwa mari akaroorwa nyaya yegokwe mahora ngavangoita reverse madhiri apa pfuma ngaidzokere hanzi mukadzi has got her own rights ngatsvagewo wake ari positive murume uyo kana achiramba tizaiwe ndinonzi dhumisani ngwenya ndiri pano pamufocus ishokwadi mudzimai ane marights ake ndakazamba endi murume uyo akangomanikidza chete mudzimai yatove mhosva handiti baba Isabel akangomanikidza chete mudzimai asingade yatove mhosva kumari yakaenda baba Isabel inzwai munzwe meseji iri panapa iyi mazuvano kuongororwa ropa ndo chinhu chekutanga murume uyo yakafa yakalodha ndinonzi tichichi apa ne mamessages andaona pano okay michato baba Isabel tetekerani mubve michato inogurwa wani munhu aspenda 10,000 plus kugadzira michato chii chinonzi 2,100 tiza neupenyu chiminyina ndinonzi mai Melisha danga mvura kwa mutare michato inogurwa wani munhu abudisa 10,000 kugadzira muchato what is 2,100 munenge mambogara mune zvinhu zvamakaita pamwe kutovaka okay nyaya iri panapa mudzimai uyu nemurume wekugokwe havasati vasanganisa baba namai havasati vatori kuma 6 months izvezvi vachigara vese but vasati vasangana vakamirira chii kuteswa ropa apa murume aitsikasika saka murume uyu dai mudzimai asina kuti 100 inoongororwa ropa aida kuzadza mudzimai asingazvizivi imhosva kai mekufamba nekupapadzira dziri kuitika matima nevose nyika ino ndinoziva kuti chimuti munenge makachibata muri mukati mekufamba nacho chikonzero munoziva kuti chakakosha chakakukosherai papi nekuti chiri kuyerera chiri kufamba chichipfapfaidza muri yezimbabwe nyaya ndinayo panapa ndinoti paka karoi chekukaroi chiri kuti kudini koma KB nyaya yekaroi yakamira yakadai kuna amai
vakaroorwa ndokuita vana vavo kusvika pane umwe mwanasikana akaroorwa anotoshandira nekugara mukati meguta rekaroi dhorobha. Right. Amai vachibvoda nomwanasikana wavo zvikanzi mama ndine zvishoma zvandawana mukagaragara itaika muchizoona mwana wenyu chikonzero ndini ndinokudai amai vangu nokuti makandida mukandibara ndisina kukumbira kana ruoko rwandapa kana chimwe chete saka amai vangu mukagaragara itai muchiuya tsvakai zuva rekuti muuye ndichitaura nemwanasikana. Amai vachibva vatika ndinoti ndiwe chipiri chewiki rapera ndo chavakapinda amai vafamba kudaro mukoma KB vakaenda mukati meguta vapinda mukati meguta vachibva vatanga kufamba nemwanasikana wavo mwanasikana achibva ati amai ndinoda kuti ndikutengerei hembe mushopu mavakapinda kuti vatengerwe hembe vakabva vanzi pindai umu mugozvivharira mufitting room mugozvivharira imomo mugopima hembe yenyu muone kuti ine size nemeri nekuti kune mamwe masaizi ane makatsi mahombe nemakatsi madiki munenge muchiziva size asi makumberi munozoona kuti size yamatenga inogona isingaenderani nemi ndokubva vapinda imomo vakaita maminitsi akawanda vasina kubuda zvakaita kuti paita mumwe munhu arida kutopimawo hembe dzake zvakare zvikanzi kune munhu arimo musapinda vakatanga chiti kune munhu aripo musapinda kusvikira mumwe munhu kadzi anopinda imomo ari kunoona munhu akatofa akamira akaita kuzembera mudhuri munhu achibva chimaya zvikanzi ime zvandaona mukati umu vanhu vakumanya uye mwana ndobva avhundukawo vachinodaisa kuti munhu akaita sei munhu akatofa vadaro ndokushedza mapurisa achibva vauya munhu achibva atorwa right pakutanga vaita sezvinonzi ivo vari kunzwa sekuti munhu ari kudziya ndobva atakurwa ndobva aendeswa pahospital zvikanzi munhu munziye madoctors ndokumhanya ndokuita sei zvikanzi munhu atoita sei atoshaya afa achibva aiswa kumochari mukoma KB mwana akachema zvokumhanya kumberi kwemotokari ichifamba achida kuti neno ndoda kuti nditsikwe good luck driver aidriver mota iyoyo akasvika kuzongomuguma chete asina kukwara ndobva aiswa kumochari mwanasikana achibva aenda kumba akatora mashoko ndozvaitika achibva amira mwanasikana zvikanzi imbomirai kufambira nyaya idzi dzekuti mutimbo uchatiwa sei tikonzero zvakamira sei right mwanasikana achibva afamba akati ine ndoda kutsvaga munhu anobatsira nokuti mafiro aita mai vangu handina pandambonzwa uchiti vanorwareni kana kuti pane chavari kunzwa asi mafiro aita mai vangu handizivi kuti chii ndoda kumbondidzivisa zvakamira sei vanhu vachibva varonga kuti no mwanasikana achitsvaga mubatsiri but vanhu ngaite sei ngavaronga kuti munhu anochemwa sei uyezve abviswe kumochari agoya kupi agoya komba ndokubva varonga zvinhu mukoma KB amai ava zvakamboitika kumasure ndezvekuti vane accident yakamboitika pavari vakabva mazina anogona kuti 3 asi vararama kudaro izvezvi mutumbi wazotakurwa pashedzwa mubatsiri akauya parufu achishevedzera achiti veduwe amai ava vatozofira kuchipatara zvamaona vakamira kwese kwavanga vari ava vangosina kufa asi varamba vakasonwa varamba vakateverwa vatozofira kuchipatara ende rufu rwavo rutori nemunhu pakati arisi rufu rwega mwanasikana achibva ashedzera akati mubatsiri kamuno zvamunogona kuita ndibatsirewo mubatsiri achibva ashedzera akati ndiri kukumbirawo mafiro aita munhu uyo tingagadzira tikaita sei zvedu hongu tingagadzira asi shungu dzine munhu uyo pachake iye acharwa achadzoka zvichaona vanhu vakawanda ndiri kukumbirawo anoziva kuti ane zvaakaita zvika garai makumbira ruregero kana riri jere mupinde mujere nokuti jere ramuchapinda rakakura kudarika apa kana iri mhosva muripiswe vanhu mukoma KB vakaramba hapana kabuda kana kuita sei zuva rikuchema munhu rakasvika munhu akunoitwa zvekuti izvezve body viewing pakane chishamiso chokuti munhu akakatarisa mudenga vanhu vachidarika but kuna amai vanouya mukoma wemurume wababa vepamba apa vakati achisvika kunotarisa munhu mufi akatarisa kusaiti andi munhu akafa anokuti kwakatarisa ikoko ndiko akatarisa ndizvozvo nguva yakasvika mufi munhu akava nesaidi rimwe rikuleft side kwaifamba nako munhu akabva atenesa musoro right side vanhu vachibva vavhunduka mukadzi achingobva chete musoro ukatarisa mudenga wadzokera panzvimbo muri kuti mudzimai uyu akaenda kunoita board viewing mutumbi uchibva watarisa kusaidi ukama huripo ndeupi baba mukuru baba munini varume vavo mukoma nemunin'ini right saka ava ndiani ndimaiguru vanga vachida kuzoona mutumbi wamainini vafa okay zvadaro mukoma KB vanhu varipo ipapo zvikanzi nemufi veduwe ndapota nemubatsiri shungu dzine munhu uyu dzakaoma mukoma KB vanhu vari paguva
vakagara kumirira zvinhu kuti sabhuku anotaura kuchataura mukuru wechechi then munhu azovigwa. Pakaita mombe dzairwisana zvokutungana, dzikatungana zvokutungana, mombe dzinoroverana pamuri chese kusvika dzingirirana dzichitungana. Ati mombe kana dzichitungana dzichifamba nerivhesi iri kukurirwa inenge ifamba nerivhesi. Mombe yakatungwa ichipushwa kuya kuzodonhera muguva roda kuvigwa munhu, vanhu vakatiza mutumbi kana kuti box raiswa imomo, vanhu vakatiza mombe yakadonhera muguva. Mombe ane chinobuda muguva achikwanisa kubudika. Toita sei vanhu vagara pasi tobvisa mombe here tozoviga munhu imomo. Zvikanzi vanhu ngatenge tafamba. Zvikanzi tofamba seiko mwana wepayapa atikwanisa aya nemubatsiri. Mubatsiri akashevedzera akati but vanhu vakanonoka kutsvaga mukoma kembi kuti mombe ndeyani. Mombe yakatungwa yakatinwa kusvika donhera muguva umo imombe yekumba kwamai guru vaya vakati vakunoita body viewing mutumbi wonesa kusaita. Yes. Mai guru vakati zvinoitika izvi vanhu buditsai mombe mukati muvige munhu dzinge dziri mhepo. Mubatsiri akaramba akati nguva ngarichero rimwe kana richibhadharwa ngaribhadharwe. Asi ini ndiri kuti bedweyo kama kana pana anoziva zvaakaita ngaabvise zvinhu, ngaapupure ataure munhu uyu atofa uyu hapachina chokuita. Kana zvichisungisa ka dai wabvumako kusungwa, kana zvichibhadharwa ugobhadhara, nokuti mhepo iri panapaka kungobatsiridza zvedu bati munhu arorwa ega uyu zvatotanga izvi. Vanhu vabudisa mombe iyai but kubudisa kwakaitwa mombe iyai guva rikanzi ngarichero rimwe ndokutaura kwasabhuku rikataura namambo guva rikachirwa rimwe guva rikaitwa zvarinoitwa zvemubhanana chii wati ndobva kwachirwa rimwe munhu achibva avigwa munhu mukoma KB mangwana makuseni vanhu vanoenda kuguva chinaro kunoona kuguva kuti zvakafamba sei paguva pakanaka here zvavakasiya zviri ndizvo zvero. Vachidzoka kumba ikoko amai guru ava vakasvika vakageza maoko vakati veduwe pane zvandiri kumhanyira kumba vachibva takakuenda kufamba ende vakawanda vanga kutoparira chikonzero vaiti basa rapera. Mai guru vakunosvika kumba ndikuona munhu uya mukadzi waya ari kuteera mashure mavo havana kukwanisa kupinda mumba ndikupinda but pavakadarikira havana kuenda kunotaura kuti pamba vadarikira chii. Chavaida kuziva ndechekuti vana vanga vaenda kuchikoro, ivo murume wavo asara kurufu, pamba panga pasina mumwe munhu, ivo ndivanga vamhanya kupi kumba. Chavaida kuziva ndechekuti izvo umwe munhu anouya pamba apa anoona zvinhu izvi ndindoka ndiri kuona murume wavo achibva uya. Murume paakauya akapinda mumba, murume anoti achipinda mumba akapesera nenyoka padhoo yakakwanisa kuona kuti inyoka inapesera nayo iyi, asi nyoka iyi anozoiona futi nyoka haana kuiona. Mukadzi pakaonde murume adzoka ndobva adzokera kumba. Achidzoka kumba mukadzi akaridza mhiri achibuda mumba, mukadzi uyu ndiye aona munhu but pakazoita nguva yekuti murume akanyatsoona kuti mainina but mainina vakafa. Kusvika mukadzi azotaura ega kuti ndo zvaitika ndiri kuona chi mufi. Zvikanzi nemurume sei uchiona mufi uyu chii chamboitika. Ndopa vakadzokera kumbako vadzokera kumba zvikanzi muri kuziva zviri kuitika kumbako tiri kuona mufi. Zvikanzi nomubatsiri takataura kuti kudii kana pane ane zvaakaita ngaataure. Zvino mai ava vakabva vashevedzera kuti kana kuri kutaura iyo sei zvichiitika kwandiri ndega, inova shuna yakabata vanhu vakawanda sei zvichiitika kwandiri ndega. Zvikanzi kana singatike kwamuri mega maida kuti zviitike kuna ani naani. Mune zvamakaita here pamufi. Zvikanzi kana ndine zvandakaita kukana ndisina kuita ndega sei zvichiuya kwandiri ndega. Zvikanzi ndokubuda pachina kwatiri. Zvikanzi ndisatataura zvakawanda. Mukadzi uyu akaita accident. Pa-accident iyoyo amai imimi ndimakatanga kusvika ipapo musina kufonerwa imi. Makanga mafonerwa nani? Pane vehukama vese ndimakatanga kusvikapo. But mamakasvika ipapo hamuna kuudza vehukama kuti masvikapo ende hamuna kuripota kune vamwe kuti accident yaitika but maiziva makanga masvika ipapo. Chii chamakatora pamukadzi uyu chekuti kunyange akararama ari mukati mekufamba mune chamakatora chiri pati pamuviri wake yamakatora imimi. Zvikanzi kudini namai guru? Zvikanzi musachema, mukachemaka munenge muchida hamudi kubatsirwa. Right unokuizvo zvikutaura kune kwatiri kuita ndinotaura ndichitiso pamba penyu imimi mumba imomo pamunobikira imimi makazokumbira murume wenyu kuti ngakutengwe simende mumba musiwe simende asi mune zvamakatanga maita mumba menyu chii. Nokuti zvandiri kutaura izvi zvichiri mumba menyu ndozvamunoshanda nazvo.
Ndio zvoita kuti simba rekuti munhu afe chikonzero imimi mairwadziwa nemararamiro ake but haana chainacho but chaikurwadza imimi ndechekuti mwana wake akaroorwa nemunhu ane mari anopona chibhodani wakudhorobha kwamusingaendi imi kukaroikuya taurai zvikanzi inini hongu ndine zvandinazvo asi semuchitaura kwatiri inini izvo zvina kutorwa nini ndega zvikanzi zvakatorwa zvacho hazvina kutorwa nevamwe imimi ndimakatora mukazosvisa vamwe nokuti paaccident ndimakasvika amai vakazobuda pachena zvikanzi paaccident rakasvika zvikanzi ndiani wamakazivisa zvikanzi hapana vanhu vasiva zvikutofonera kunzi mota yakwira hama yenyu yabheuka ende pakazoshandisa maadresi amai vaenda kuchipatara ndopakataka kufonera vanhu but ima muna kuudza vanhu kuti mambosvika kupi kuaccident scene pakabheukira munhu ipapo vakaita problem yekuti vakarohwa Frandise mazino pakabva mazino 3 mazino yakatorwa namai ndonga ukamachengeta nebvudzi rekugotsu nanhasi vane maki yekuti pane kuita singe pano pakasva nemoto bvudzi rinomira kwese vari baba harimeriwa vakatora zvise nebvudzi but bvudzi vakatoripa mumwe mukadzi anova mukadzi wasabu kumusvimbo maanogara vaita vese mabasa irima ndo pavaitira shona yekuti ko ndiri kuteerwa nemufi ko zviri kuitika kwandiri ndega sei asi vaisatera rimwe ndiani vachifanze nemubatsiri wangu kunyange makaita 2 but akasvika panzvimbo akatora zvinhu ndimi ndosaka muchiteverwa nekuti umwe wenyu haana kutora ega akatozopiwa nemi ndo pakanzi mukoma KB kune vane simba nevanogona imumba mamai panzvimbo pavanobikira pasi pachona pavanobikira pane hari iri pasi neropa ine mazino 2 amai ndo pakanzi nevanhu wakunyeba mubatsiri wakunyeba mubatsiri chikonzero mambopendi here mukaona kuti simendi iri munhu yakaita sezvikanzi pasi pamakasvitswa simendi iyi dzaitori nyaya dzekuti amai vasimbise zvinhu zvavo ndo pavakakumbira murume naiwe murume ndimi akakutanga here kuti mama muda kuita sezvizvi zvikanzi aiwa mai mwana ndikakumbira zvikanzi pavakakukumbira imimi ndo pakaitwa zvinhu izvi ngavacherwe vanhu torei mapiki vanhu nokuda kuona mukoma KB piki yakarohwa vakomana vanhu nokuda kurohwa kavada kuona kunodaiso mukoma KB iri kuonekwa kuti hari iripo hari yakasonerirwa chidhende chebleki kunze mukati mune ropa ndo makazobuda mazino 3 amai vaya izvo hamuna bvudzi rakapiwa mukadzi wani wasabhuku ndo pakachema chitaura achidizvo sabhuku ndiye akazopisa mukadzi uyo akati aiwe atigari nemunhu akadaiso kana zvichitaurwa kaisvika mairamba imi but honai pano pambocherwa rapo pakasiwa simendi makanga muripo here vakanga vasipo zvabuda ndika mazino arimo aya no azviti andigari nemunhu akadaiso zvikanzi handiniwo ndakutaura rikari mata mugare nezvo zvikanzi mumwe wacho ane bvudzi rachona mudzimai wenyu sapo amai ava vakafira kudhorobha pavakashedzwa nemwanasikana wavo kukaroi asi vaichemerwa vakavigirwa kupi kumusha kwako ndiko vakavigirwa vakatozotakurwa vakaendeswa kumusha kwavanogara uko vanga vakuvigirwa kakakwakuitika zvinhu zvese izvi ende kwavakaitira accident ikoko akuzi kure seke nekumba kwavo itori 3 kilometers kubva 3 kilometers kubva muguta rekaroi achidzoka kumba ndokwakaita accident but amai avanogara kumba vakataka kusvika ikoko nanhasi kana murume vakati kwakaitika accident mimi ndiri bizora mukambozoona musipo pano imi riri kunzi makasvika ikoko vakamboda kuramba but pakupesera kazobvuma chokwadi ndakasvika nei mai guru vapupura kuti patakatora mazino nebvudzi ndakapa mukadzi wasabhuku apo sabhuku aida kudzinga amai ava munharaunda chii chakazoitika zvikanzi nasabhuku ndisati ndataura idzodzo chokutanga ndakumbona kuna natezvara vangu inini ndinovaudza kuti ndine vanhu vandoda kudzinga munzvimbo mangu nekuda kwenyaya dzakati asi mumwe wacho mudzimai wangu so ndopatamire but mubatsiri ari kusheredzera achiti iye kana musina kugara pasi kuti muwirirane panyaya idzi vanhu vese ava hapana anopinda mumba achibuda vanhu vese ava vanorwara nenjere nokuti inini pachangu ndiri kuzadzisa but mufi pachake ane shungu nehasha mufi achiri kuwanikwa here namai guru ava mukoma KB vanotanguye kuchema kuti mai we atosvika vomhanya votisa vakakuti mai we vanhu vanotozadzisa kutotanga izvozvo vakutozivikanwa vanhu cheshe kana vakaduswa chikwasiwa nevanhu hapana daumira padhuze navo nekuti anytime vanotanga kungochema chiti vakuona chi vakuona muru saka pakazoudzwa hama manje nerunyere kupe murume akuenda kunotaura kuti ndo nyaya iri kunoku veukama vakati tine vatoda kutanga taudzawo nekuti isusu tiri vana hongu mwana wedu but kumusha kwedu kana takutaura zvikuroka zvikaranga nechivanhu chedu tine vakuru kwatiri vakuru vachona vamwe vachonzi avapo vakamirirwa ende sabhuku
asatadzuka nemhinduro yekuti kwakaenda kunotaura iye vanhu vachadzingwa sei. Asi vanhu vari kuti kana kuri kunzi vanhu vari kudzingwa vachadzingwa vese nemukadzi waSabhuku. Iye mukadzi waSabhuku zvakataurwa namai guru akazvibvuma here? Sabhuku akati andibvunze zviri pachena. Mataura ari kuti amai ndine zvimwe zvandoziva zvikamboitika mashure tinombofamba asi ndisada kubvunza. Hey! Ndi Sabhuku. Ya pakaipa Kaibina Bosho ini ndaifunga kuti munopura muri yeZimbabwe yakateerera sando dzenyu asi ndinokumbira kuti hanzi mudaidze gurukota rezvemutemo vataura kuti sei mutemo wedu uchiramba kuti hakuna varoyi ivo vachibvuma vega. Ndinonzi mufundisi Chisipo ndiri kunoku kuruwa. Ndairamba kuti nyaya dzinotaurwa naBosho Ngura ndedzichokwadi asi ndakazvionera ndega. Madii kushedza vanoona nezvemutemo munyika yeZimbabwe kuti muwabvunze kuti sei vasiri kutaura kuti kuroya kurimo munyika muno. Ndifunga takambodarika nekumabinda kwavo. Ndifunga takambodarika nezvavakaona zvezvimwe zvatikataura. Ngatiti tichimbotevera nyaya dzachona kuti kana uri kugweru paitika kuKariba ndepapi zvakamira sei zvigobuda zvinhu. Baba Isabel muri kuti mufi hana kumbotora mazuva anga kutoonekwa namaiguru akavigwa senhasi. Mangwana zvinoita vanhu kuti kana vakaviga munhu mangwana vanoda kuguva kusena vachida kunoona kuti paguva ndisati ndapamukana Baba Isabel kuti vaBozho Ngore chimwe. Baba Isabel pane message yandaona iri kubvunza kuti ko murume uya wekuenda kunotora mushonga wekuti vaite mari mudzimai asingazvizivi asi akashandisa mudzimai akazoita gumbo panze kusvikira murume akutanga kuzorwara. Right, nyaya yacho yave papi? Ichokwadi muri yeZimbabwe ndakadzoka ndichiti hama dzemurume ari kurwara dzakati dzine maofisi adzapinda vamwe vakuru asi ko zvinondikabata noti ndimirire mukomabhosho ndini chadzoka ko ndichikudzai kuti ofisi ndekwatiri kuenda zvakamira sei asati aziva masati ose ari maviri ko zvinozvo asati ndaziva asi ndakaguma murume wekurwara achingorwara. Vanhu vari kuchema vachiti tibatsire mukati mekubvunza chedu kuenda kumadriving school tobva taenda kokuti tipo chitamba todriver tadriver unobva wapasa unopiwa chipepa chekumbosenda kugara nacho. Ndopane nyaya nechikumbiro chavari kutaura apa vari kuti hatizivi asi toda kuti tigoziva ndokuti zvimwe zvatinouzwa tinozoona kuti kwandiri ndauzwa asi asikuda zvakadaro asi mutemo uri muchete. Nyaya vari kuti ndabva kunodzidza tinopiwa blue copy yayo ndogara nayo. Mumwe ari kuti 9 years ndakabata chipepa checha ndikanobvunza license yangu kuti ndipiwe disk rinonzi asati rabuda akauya ne3 months kumashure kwangu disk yake rikubuda. Anopiwa disk ndiyakaita sei zvine mutemo wakafanana here kuti pane zvaunotaka waita zvatisingazivi. Baba Isabel muri kuti vanhu kana vakanotora chitamba chokutyaira vanopiwa iye kapepa kaya keblue kana kuratidza kuti wapasa wakubvumirwa kuita sei kutyaira uchimirira chitamba. Handitika vamwe vane makore anosvika 9 years chisina kubuda chitamba asi vamwe vane 3 months chitamba wakachipiwa. Chandiri kuziva ndechekuti nyika yeZimbabwe pane chitamba chitsva chakabuda. Chitamba ichi chitamba chokuti kana ukaenda munyika dziri muSADC hazvisisina musiyano kuti uyu mutyari wemuZimbabwe uyu mutyari wekusouth Africa uyu mutyari wekumozambique. Chitamba chitsva ichi asi nyaya yokuti vamwe vane 9 years havasati vapiwa zvitamba 3 months chitamba chabuda inyaya inofanira kufambirwa. Chandinoziva ndechekuti Honorable Minister Felix Mona Transport and Infrastructure Development vakambofambira nyaya idzi especially nyaya dzaigunun'una vanhu kuti kuzvitamba uku hakuna kumira zvakanaka kumaplesi emotikari hakuna kumira zvakanaka vakazvigadzirisa. Regai tipinde muofisi mavo tinzwe kuti nyaya iyi chii chiri kuitika yapapi sei vanhu vakatora zvitamba kudhara vasati vapiwa kazvitamba zvavo. Handitika chingave cheplastic chacho kana kuti chechi chirata ko avo vanenge vatora chitamba 3 months wobva uchitambidzwa zvakamira sei ipapo. Mei panga pane backlog
asi sei vakazotora mashure vakawana chitamba chavo. Regai katizoita sei tozofambira nyaya dzacho. Pakwadi ini ndave ne3 years ndatora bhati vamwe vakatopiwa tikaenda ku CVR unonzi hasati abuda ari kubuda ndeya 2019 vanhu vacho vanenge vachida keshi. Amene kuti ichokwadi chakadini ichi. Ndosaka tati isusu regai katizobata Honorable Minister Felix Mona, Honorable Minister ve Transport and Infrastructure Development, tinzwe kuti nyaya iyi irimo here muofisi mawo. Usadherere chipoko rikiti bvu ndinonzi OB Royce pa Glenora C. Okay, chipoko chekukaroi icho hachina kumira zvakanaka. Parizvi hongu kuma driver's license zviriko but zviri kwese chero paredhio ipapo munongonzwa same people ndivo vanofona dzevamwe hadzipinde dzavo chete kunge vanoterera kamutero. Ndosaka ndatoverenga message yako nekuti ndaiona and kana isingakwanisika kupinda idambudziko rangu renai baba Isabel apafoni panoneza because munenge muchifona muriko ikoko yapinda unotoenza kuti ndo yapinda dzimonotozinzwa kazitoringa kusvikira yakata hatitombosarudze isu hatina nguva yekusarudza. Inyore kuti ndiani. Yes, ainyore kuti ndiani. Handitika right. Ngavadzosere mari chete. Vabereki mari vachinayo here. Ende vari kudzorera musha yavo ndiye yavari kudzorera mari. Kuti mwana akarohwa hana kuzogara nemurume. Upenyu mwene wawo mukoma. Ichokwadi kuti mwana wako akarohwa unopiwa mari. But iye pachake takamboshvedza tete Priti Mutandwa panapa. Vachitaura nyaya yekuti munhu atorohwa atoperekedzwa zuva rasvike rero mangwana akati ndakuenda zviri pana handizvide. Kwanzi zviripo kana usingazvide hapana wanana. Zvinonzi wanana kudanana nerudo. Kana zviri kwaenda zvisingaite kwauri unotenderwa kurova pasi nzeredzadza. Maita fadzwa kuwedza muri kuti mushina wakanyepa here kuti murume ari positive mudzimai ari negative. Mukadzi asi kufungira mukadzi asi kufungira murume ende hana kungoti une chirwere. Akati handiye kunoteswa zvichabuda ikoko ndo zvatoda. Aiwa hazvinetsezvi anditi vanogona kunoteswa futi. Ihika ngavaende futi second round again kana third round unoteswa unyazobata pachena kuti hapana here zvakaitika. Handiti aiwa vanobvumirwa chaimboda kuti arambe chii chaipo kuti murume vatsike madziro. Ndaweza Diana ndiri kuona ka Precious na Momo muri mlauzi vakupinda baba Isabel vanenge vachida kukubatai namba dzenyu dzinoti kudini. Icho kwadi muri Zimbabwe ndikachida kundibata munodibata pa namba dzangu dzisenjepomera namba dzisinganyadzi. Namba dzangu dzokufona dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimba dzinoti 0736 26 3536 0736 26 3536. Ndapota usabhipa sa Isaac Ndebvu wasu rikiti bvu. Ndanga ndichidaka kubuda mu studio but hatingaende mabasa but tisina kuverenga ka message iyi. Hanzi kubulawa yechando chichatisiya kumakula tinonzi mai Lina pa Green Hill kobulawayo inzwe munzwe chekugokwe varume havadi zvechipatara. Varume ichokwadi here kuti hamudi zvechipatara kuri vawani. Tosangana musi weMande baba Isabel itaika kuti mutaure nemwanasikana uya ana amai right vaichema katsi yanga yasiwa nemurume. Yes, signor. Toda kutaura naye musi weMande. Tinzwe kuti chii chakaitika utaurira ega muri yeZimbabwe. Handitika kusvika izvozvi mwana aimuruma nyatso. Izvozvi hana nyatso. Hana nyatso. Kutopoda mukaka yekutopiwa yekutengeswa iye. Imabhodhoro. Apo mushure mekungonzi kwazisa ava uchivamutsa ndio baba vako. Ya zvakaoma. Saka musi weMande tichamubata kamudzimai uyu tinzwe kuti zvakamira sei. Musikana uyu ngaende kumba kwawo because handingafe ndichiona uye ndakasvinura kunge matemba. Ndinonzi maitupa Eastview kanyemba na Bozho muri sei.